Now get the signal yakonzeresa. People now they are saying mukomana anonzi Geza is in hiding ende vanhu vatomboziva whereabouts ake. Vakamboti ku KG6 vamwe vakamboti kupi. Now vakomana ava takaona his own wife achiarrestewa. Tikaona pamwe chete ne the cover up journalist Muhlanga yesterday was arrested. Panapa vanhu vabuda kutaura mashoko achiti aiwa the regime yava kutya noda kwethe signal kuti signal yavari kumbotaura kuti they are now waiting for it chii ichocho ende ichauya rini. Zanamina mashoko atamuona kuti the regime is now having sleepless nights. Lubo subscribe or like or turn the bell kuti murapenda majara jaros anoposta this picture mukona solidarity na Muhlanga ubdanyora achiti his wife was persecuted and they said he is the only one who is going to give the signal. The brave journalist who provided them with the platform to air their views has been arrested. Still they are saying, he said, wait to hear the signal from me, Geza. Akatomirirawo isu ndomashoko anobuda panapa anyasi kuratidza kuti aiwa now hear this signal. Yakatogonana naGeza vachiti aiwa we are waiting for the signal. Yakonzeresa kuti aiwa the regime panguva inoi aiwa ive unstable. Panguva inoi vari kumhanya kwese kwese vachizama kuda kubata kuti vakomana vatsanangurire kuti zvavari kutaura vachiti the signal vari kumboreva just because the regime doesn't even know. They are now fearing kuti aiwa neconfidence dzaitaura vana Blessed Geza vachitaura kuti aiwa we are going to stop this regime 2030 avasviki even 2028. Panguva inoi zvinyatsoratidza kuti the house aiwa muthe regime panguva inoi yava volatile. Now vava kutya. Tichiona ma-events achitranspire. Yesterday tichiona mukomana anonzi Muhlanga was detained. Tichiona kuti aiwa vana vari kunosonjamisa nevamwe human rights defenders. They are now acting. They are showing up in the defense vachidefenda vakomana ava vari kupersecutiwa ivo vari innocent. Imotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinai comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.